what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako yewondo alwaka imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumako yewondo alwaka imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo alwaka imanya dakabatesa. Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Nasi trikupi tiri kuma Shonaland Central Province kuchibondo uko kwatateera rimwe gamba rehondo yerusununguko. Chirongwa chenyu vari kuona, chirongwa chenyu vanotaura. Chinangwa chechirongwa ndechekuti vana veZimbabwe, vana vevhu vasiye nhoroondo yavo. Zvakakosherei? Zvakakoshera kuti magenerations anenge achiuya anoona kuti mumwe nemumwe ane basa guru raakaita muhondo yechimurenga. Nekudaro munogona kuona chirongwa ichi muri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Munogona kuona chirongwa muri murwi wehondo yerusununguko, munogona kuona chirongwa muri mujibha, muri chimbwido, muri makambosungirwa zvematongerwo enyika. Chirongwa chenyu tibatei panhamba dziri kubuda pasi apo, tinouya ikoko totaura nemi. Sekutaura kwandaita tiri kuchibondo uko kwatateera rimwe gamba kuti tikurukure naro, tinzwewo nekutevedza matsimba parakafamba napo mukusunungura nyika ino. Amai, makadizve? Makadizve. Aiwa, tiripo izikuru sei kuno? Akuno kutsvene. Nayo fodya, makarima? Nayo fodya, takarima mvura ndakatadza. Yakazotonaya manje kuti tangu zosumuka patsva pakare. Kwakuno kusina mvura. Saka tuma losi chaito. Chikafu hakuna chibahwe. Hakuna. Zara chiti. Fodya chiti ndatoto wakowa. Saka mari yekuzotengesa fodya ndiyo chatenga chibage. Handitika. Aiwa, ndinotenda amai nekutigamuchira. Sekuya kwataita. Chinangwa chedu ndechekuti tigare pasi nemwanasikana watigere naye. Ndoziva kuti maagogo, maane zvizukuru. Asi ndoda kukutorai kukudzoserai kumashure. Kumwana achikura nekwaakakurira. Tichinzwa nhoroondo yacho tichivaka tichikura kuzosvika pazuva ranhasi takagara pamusha wenyu. Musikana wandigere naye pazuva ranhasi ndiani ende akaberekerwa kupi? Rokumba nenzwa Ruth Chigwida. Ruth Chigwida. Ndakaberekwa kusati rokumondari nekukaranda Chawanda. Ndipo ndakaberekerwa. Ndipo ndikaendera kuhondo kuChawanda ikoko. Handiti. Tachipandagara pabhuku paitwa kwakadondo. Ndikata kuchikoro atina kuendawo sezuva nababa vedu vanga vasingati tiende kuchikoro. Tadaro ndakatowa 1994 kutora kuenda kundere? Kuenda kuhondo. Mira isati enda kuhondo. Ndakudzoserai mashure isati enda kuhondo. Musati maenda kuhondo, nyaya dzezvematongerwo enyika panguva iyoyo kuuya kwemagandanga nemasoja zvazvakamira sei kuChawanda? Vaiuya masoja pakati kumusha kwedu ikoko. Vaiuya mumwe gore vakanditakura inini nababa wangu tirova achigwida. Vakatanga kurova inini baba wangu anga ari kudoro. Baba kundirova ndikuti kwidza chirudi chavo. Hanzi muchiroerwe? Mbikira magandanga. Mbikira magandanga tasadzi ateza magandanga baini. Amai yangu anga asiya zvikomana zviviri ngandinawo amai yangu angaenda kudoro nababa. Vana vabva vashedza komana vei kuno. Musisanya anobika magandanga zvaiwa avabikira magandanga ba. Vana ndibva varamba. Ndibva vakundirova. Ndibva anditi kwira motikari. Baba wako namakanda kuti vaenda pamhirapo kudoro. Vakwidza neni motikari muchiBedford. Nani dudu achindirova. Svika bango ndibva ndoona kuti mwana wangu kona imata sekuti mwana dziwewe yakutoda kutoda iwewe. Vapinda motikari baba.
neni nababa kuya kunaruya kusati kunaruya tende muri kunogara magandanga tikazati yazeba isi suka kunaruya kuendwa turova ndibva tidzosa dzokai ndibva tiburusa ndibva tadzoka baba kuenda kumba nziva zvino mwanangu zvikati baba inini ndikaenda vakomana kaya ndikuenda handingapfire mari Joshua kwakauya gurupu rana chinoda kufa na Mkudo naniko nana Fisher nana Zvikaramba nana Kembo wakati handi msikana riyati handisari Joshua ndikaenda nawo ndo 74 nawo muna December mbizhisha nawo tikaswana kukasenye vatagara vatarara vatasumudzira takwira gomo Muchibara ndana kutora mwe musikana acho ali Muchaneta Muchibara tasikana vaviri taenda tasvika pa kwayarebesa kwadeba kusaidi rokushinga uko hanzi paitwa paniko ndapakanga pabhesi pachibubu tasangana makomredi akawanda ipapo ana achinoda kufanana nakaseka kuti aiwa asati chaenda ba ndobva andipani Mkudo Joboringo ndiki Joboringo neni vataenda tivasikana mamwe gurupu muradzoka ndaenda na Joboringo nwamovha yambuka kuna Zambezi tasopana Zambezi togara torara ipapo tienda pakapiririri togara futi pakapiririri tikata 2 days pakapiririri vatasumudzira handei Seguranza tasvika Seguranza pabhesi pakunana Bombardiyari ndio anga ari mukuru pakati pabhesi papo Bombardiyari nevamwewo tikagara tikapedza sondo tipapo soro yamakumbo tapedza sondo tipakarepo paSeguranza nabo sumudzirai makenda kuchifombo kuchifombo kuenda kuchifombo napo kusvika tikasangana na Muchanyara mpamba nani vhute nani vanga vakawanda vakomana pakarepo tasvika pachifombo pai takagara hapo ndipo takagara tagara ipapo Ditandi ribva yauya Ditandi vakuvisana pai vanzi teta senzi vakuru venyu vasungwa vese vamujeri teta senzi vana mbva vaenda kuZambia takuya kututiwa kuenda kuZambia tikasvikira pafomaitwa ku93 papras tagara ipapo ndibva ndarwara ndikavatiswa kuchipatara kupi kuchipatara kukaponda mino muZambia vatagara vatarapiwa ndapora tadzoka kupi kusaka kwi taenda vatatsvagiwa bhesi kuZambia pasango nzimba vachida kugara apa tikawisana nemashuwa pakati takupandukirana takuwisana nemashuwa vakatokuvara vamwe takagara ipapo takagara vakasiti aiwa Ditandi yapera akurinyanisasi aburisiwa naye teta sei kanzi aiwa mukudzokera kwenyu kuZimbabwe tisuwa takatakuwa takayasvikira makunzi comrade anapo ndaizwa comrade Tambudzai Mabhunu tasvikira patembwe tasvika patembwe tagara vamwe mbavatapudzike mawanda tikatoniwa patembwe ipapo patikatoniwa nana gurupira Edison gurupira na Edison kafupi katwa Mambofu nana Makasha nana uyu andianiko angupamba ere andianiko Agirisha Minuka nevasikana vamwe vati vana Tsitsi vana Rudo vanga mamwe masekitari tapedza kutonopa pai patembwe tobva tasumudziwa isusu endai kupi takuendeswa kufamu kupai mazviona kaizvo anzi kupiko kumwe bhesi romuzambiko uko tikabva ndasvika pabhatari yavo takagara tikapedza sondo pabhatari tikabviswa bhatari kana pachingodzi takabvisiwa tikazoenda ipo pakati hondo kupiwa hondo ikati wachikupiwa nawe hondo balikabva kuputembwe ikada kupiwa bhesi rikukuri ndapakanga mwani pachimoyo gaya hondo tikaputitsana ona tikaputisa ose tikatiza
kapona nomameno ndaiti vanhu takabva bopo patakatiza pacho Mukuti hondo yepachimoyo yakaitika muripo. Yakatanga sei hondo? Hondo yepachimoyo takadai so kuseni taidaenda takatiwa paparade. Paparade twepito paparade paitienda paparade patakuyiwa mabasa. Amweni anoshanda kugadheni uko, amweni anoshanda uko, unoshanda uko. Isusu nemabi yangu ato handirote. Tibva tabuda bataenda kupi kumagadheni ekudhemu. Pakati nepakati ndege dzauya. Kungoona chitadenga zvii. Shamwari ndege baizi. Inda ndikapfeka chichena. Ndanotirauzi dema zvangu. Tutanga vatadzoka kupi kumabharaki. Ndachinja. Ndatanga kubhomba futi. Sivotati kuti bamwe siri kana wabuda utosvi. Ndone manje ini ndasara ndegaka. Ndikamhanya ndaneta ndairohwa umu kubvu. Ndairohwa mabvi ndikamhanya kubvu ndalala. Vamwe vese vatenda ndasara ndega mubhesi manje. Ndasara ndega ndega. Ndita sei. Ndikapatika payapa. Ndotanga mhanya. Idza ndedzitenderera. Tendera ndege. Ndichikana mabhomba. Ndikaneta ndarara nameno basa rikandafa ndizvo. Kusvika zuva ripiriri ndiri mubhesi momo. Svi. Ndone moto watobatidzwa vanhu kwatotaura. Ndikati ameno. Ndakufamba manje famba ndega usiku. Pandikafamba kubva panapa kusvika uku ratara uko. Pandikasangana nomwe murume adumwa gumbo iri. Comrade, ndadumwa gumbo ndiberekewo. Ndikaenda. Ndikati kwazvinoita kugona ndikadzaiwa kana uchinga usangwa ndimbokambaira. Ndatora hembe yangu. Ndikutanga kusunga kuti gumbo. Sunge gumbo riye. Ndobva ndambirira ndikubereke. Bereka ngari murume nguru. Naye ndikasvika panapa ndati ndasamuka. Ndomburutsa ukambaira. Ukambaira achisheta. Achisheta. Ndasamuka uya. Ndobereka futi. Kusvika paneno kwachibondogo. Ndasangana nevamwe manje. Ndataura ndini tata mafambo ndiri comrade akuwara gumbo ndoya naye. Swakunzi chokwadi waita basa. Wautonditenda. Waita basa wena. Iwe basa imbo basa uya apfeke. Ndapuwa hembe rimwe mukomana. Chichubva ukabanda. Ngisa comrade we. Ukabanda bva mutakura. Handei. Takuenda. Saka maibereka comrade masina kupfeka. Ndandisina. Ndandisina. Kuzaitoita sekuzvaichisane. Zasingachisi. Panguva iyoyo. Kuti taiti pakurara so taiti unoda comrade pakati. Kana kugeza. Comrade mwananga anogadha futuko. Mushamba nomunhu mukutogeza. Mupedza mupfeka mutasi mutochinja kusoma pedza mese. Tadaro manje tabuda pa mbetolo mwe. Takwa kwanza nditorara kuti tarara pasango. Kuchena. Ndege dzaiwaka dziri kumukirira. Tobata mweyo tobata nhongwa mwanga akashava vapfuriwawo. Tobata chipira moteri tende. Mende kuchinenguko kuchimoyo. Ndakwira. Ndaenda. Ndoda kucave kuchimoyo kwe. Kasvika pachipatara. Ndichi. Ameno. Chipatara chomudhuze nomvura Mozambique voko. Chikurishi. Takurapiwa kuno comrade akawata ndakapfuriwa panapa. Ndakapfuriwa. Ndakurapiwa. Paya. Ndapakaya mugabe akachema, mugabe akatasa kudasa achichema. Vana ava. Mapona, tikapona, munopora. Karapiwa tapora. Tapora. Patadzoka futi kuchingodzi kuye. Kuchingodzi tadzoka kuchingodzi manje. Zvanzi tita sei. Kwanzaiwa. Panapa takuti vaende pabhesiro. Papi. Ndakanga mwene. Ndakukangamwa. Rokusaiti rokumanika renduko. Paniko. Aiwa kudoro ndikabva. Dore tikabva. Pungwe 3. Paka. Pungwe 3. Tivata papopo. Tivata zenda kupi. Paka kumitongo. Tapa pakapatika pa hondo kupedzisira kuti tichipinda munomu. Papiko. Ndakukanga mwene. Bva kumitongo nganzi teta sei nganzi makomedi avano. Mina kumanika. Notanda kuvira kuno. Ndakavira kumanika. Ndapinda kumanika. Ndapira chimwe chikomo chitwa chimbukambudzi. Group renyu ranga rina nani muchimba chenda. Ndandina inini. Rumwe musikana antu aniko.
Kirisia T2 ndikapedza 2 vakomana pakuna Peter na nani kuna zvikaramba tidza zvimwe nani anga rikagupira rikawanda ndivadapita sekretari komanda danga ari tonderai moyo na Dominic Chinenge ndivangu vakuru angati nawo tapinda takanokupi nokuku tanda kunomanika kuyeko tosvika manika rendi kuchibosha Zindi Zumunya tirimo tichitenderera nayo pinda kuhwedza meno kupi ku panani koko meno takafamba tikapedza yese bosha yese nemarange vise tikauya ku tapedza manje tamubhitoba tichihwisana varungu tichizengana tamanje muZimbabwe tamuno manje tiri koko tichipesana nawo tipesana nawo svikira sifa yashedzewa tiri kupi tiri koko takumanika rendi kumapane meno hada tiriko manje vachapedza sifa yapera naye teta sei vanza vamwe senzi vanhu mbaire kupi maassembly points handiti ndombokubatira muromo tisati apinda maassembly point mapinda mumanikaland bato yenyu yekutanga muchiri kuirangarira besi bato hondo yamakatanga kurwisana nevarungu vaSmith muchiri kuirangarira papiko ndikuirangarira paripo pakakomo isusu tanga tiri pasi iwo pakakomo anzi papiko pai ndibakanga zvikanzi varungu pari pakatoya vamwe vasikana nevakomana ti varungu mukaona kumugomo iro avo varungu varimo vatatiza vatadzokera ndakona kusaitiwo yobva wangodzokera wana kuzvazvazi vati mune vanhu ndekatai kutanga nekupesa iyoyo ngokuti tikatai iyoyo kupesa ichoiyo ndikuseketoya komanda umwe provinsi yakomanda ati wapedzisai mulambo ndovanga tinaye nana Dominic Nishingenda ndovanga tinawo tadaro manje shashezwa pasi 65 atesenda kupi kudza pasi amene chikoro mekoko kunotwa dza pasi tasvika ipapa tagara padza pasi papa tagara padza pasi popo takagara akaya nhongo akati vese mani mese mimi vasikana ese chibva panapa mende kupi kumanyene kuingidoni takabisa tikaenda kuingidoni akazoya futi akati wese munhu abva ari panapa tudhi kupi kumusha takutokuti ndimobhurai muchienda mudzimba kabereki wenyu bvatazibiswawo aswa marari bvatazosangana abereki wangu bvataziya kupiwo kumba kuno inini ndofamba ndikaitawo kuhondo takatopuniwa matsusuti aitohona dzohondo dziti mabhesa imwe ndatakangamwa amhe kuti takangamwa dzanguwa handiti takudzokera kuMozambique training yakanga ikaoma zvakadii aya training yanga ikaoma ataiutina nana Agnes Shaminuka nana Edison Grupira anga ikaoma ya training washuwa vati futi tichienda tiita domune mutoringo munda musango motobva pabhesi menda musango motasi mutoenda kusango ikoko muchinyepedzana kurwisana mega mega muchiita seiko muchiita seiko anokundiwa anoita seiwo kuikoko kuhondo takatona zvoshua sabu laiforo katututu iyo makumbo iyi anze MG atakatona zvoshua nomatunotututu matutututu hapana mbedere pfungwa yekuti ndakaita mistake yekuuya kuno kuhondo unozvitauriyani hapana makazvitaurira asi muchizvifunga mega makona kuti zvatiri kuita kuno kwaizvi kumusha kwanga kuri nani kuno kumanje zvakakubasa kuti zvanobasa kuti ende kurwa nemabhunu saka tikati nandikutendera hangu ndokufira ndokufira nyika chairwa nemabhunu paida pesa ndikutokurwa paida pesa ndikurwa kunofirei ndikandikati gandibude ndende kuno masoja handi pane zvekudya taidya mangai ukundwa ndatoda muzobayirewo kuti mangai tikuverengewa
tumangai, tubinzi. Kwangu dambudziko kasadza shoko kana katikitiki. Ukata unotora nani kana mwa kaenda kajiwa. Wasala dano. Unaga na sadza nda abasara ngo ngwashire. Sadza jaja ulataja ulava muno takaora. Nonyi. Leva nakumana muno. Washiye kupi? Ku Mozambique. Ndinodorera sadza ndodera. Yana sadza mabegi utomenya kuja. Nakomana papa kwati vanzinda kujendeka. Nemi nakomana njija. Notojamba kuita kudira. Kunogeza kupi? Hapana kutopunda ide. Kutogara. Tata dambudziko ku Mozambique. Asitakari kunda shuwa. Nzara. Pakune nzara. Tungai tokwenga tungai 5 sisi woja. Kapela deka. Asipatika pa kuno kusuka pa ninga pa ninga pa siguranza. Pa ijiwa nyama. Nyama isina sauti. Inongobikwa madrama za ngombe zaeba kunokazi pfuliwa. Ubiko washipo shinyama chako chini. Unoshigora sina nyama, sina sauti. Kwato jaja ndaguta ushisiyo chakadao. Nosataija. Kuondo. Pani mataura mabati mhanyi kana ndanyatsunzwa kana ndisina nyatsonzisa. Pamati makamborwisana pachenyu mega mega. Ku Zambia. Na nomakale waka mandiri nesuka takuwisana. Chichakaitika ipapo. Ameno kutazisa. Ndima mulipoka. Tati kotradikika tanga zvaundi akutase. Vakutobva kuti vanhu vakutofurana uku. Kuti atisingitasiwe. Okay. Itatuma parakika ndonza kuti vanhu vakutokuwadzana kupi? Uko. Manya yekutora mumwe makombe dzakatofa pakarepo. Namwe chitofawo. Asa munozunzero kuti chikonzero chamuri kurwisana. Meni vakutawira kukuru meno. Pamwe wira kukuru chazviziva. Asi takati vamwe chitika kwa pamwe wira kukuru. Kuti ati anga asingawirirani. Kutowirana ndokuno. Oh, kuwira ndokuno. Umuntu asingawira nabako. Katika topesana na shosi. Handi pazvirwere. Tinonzwa kuti madzimai makasangana nezvirwere zvakawanda. Ndakahwara makumbo kanda. Ndaitadza kufamba ndaida so. Sorry. Ndida vamwe da vashukura ngeishiko ni madhongi vamwe wao chainzi chirwere icho dautoto besi vaingoti mahari kenzi vaingoti mahari kenzi matekenya kumakumbo kaiwa ka zvimwe zvaimira izvi tichifuyiwa nematekenya uku kuti gumbo umu ungagona kugara kufamba kudai zvichazokutumbura zvichiba zvezvifema zvichiba zvichibisa zvinata zvachifuka umu muMozambique idzo indaiwa ka ndidzo kundonzwa kotaita taishambira kupi taigirwa kupi ndidzo kundonzwa tatinoenda uku matekenya uku Mozambique. Saka maikoko muri kuMozambique makatombosangana here nevamwe vana vamunoziva vakomana nevasikana vaibva machahwanda vakauya kuMozambique? Hobo pakuna mazvionesa nomwe wasakasara kumusha uko akafa mazvionesa niko ana Teresa Mbune ana Androte ana Mchaneta ana Catherine ananiko Fungai zvakwidza Fungai Mchaneta akawanda vatanga tinoko kareko vaibva kuarea kwenyu handiti nevakanga vari kuMozambique vamataura vese vakadzoka here kana kuti pane vakatsakatika? Vazhinji vakaziva kufira vamuno. Ondapera vakaziva kufira mabereki vavo. Pangosara mazvoni kandwa ndiri kuona ini naMchaneta nanaRumbidzai ndivapenyu nanaHandrote ndivapenyu nanaFungai ndivapenyu varitori muno vari muno handiti handi kuFrand muchifamba naDominic Chivende imbonditsanangura kuti anga ari komanda akaita sei Dominic anga ari komanda provincial commander ndanga ari mukuru naTonderai Moyo naPedzisai Mulambo. Dominic anga ari murefu ari mutete mutsuku. Tonderai anga ari mutema ari mupfupi. Pedzisai anga ari mutema ari mupfupi. Pamakomanda ese ainitsa ndiye? Aiwa hapana ainitsa. Aiwa tibata zvakanaka.
aiwa taibachashanda navo zvakanaka. Muri koko hakuna here vamwe vanasikana vamaisangana navo vachiti nesuwo, nokuti kazhinji ukaona mumwe musikana akabata pfuti kandi panobva kuti inini ndira kuenda. Hakuna here vamwe vanasikana vainetsa kuti nesu tira kuenda vanga sazviti pamwe vakapindirawo masemburi pointiwo vantu vanga tisingaziviwo pamwe vapinda masemburi point kurapa kwese ukapinda hakuna. Asi muchishanda ikoko ana Mujibha nana Chimburido vamuchiri kurangarira kuti ndiri kubocha marange, ndiri kuhwedza, ndakafamba kana ndakashanda naChimburido naMujibha anonzi ndevapa vamuchiri kurangarira? Uku andiri kurangarira kuna Rudo anzi kubani nduku niku Manyeni na Tendai ndivasikana ndikabata Manyeni wavo uku kuingirido uku nenguko kudzapasi kwakuna vakomana waitwa ani waitwa Peter nani amene omwe aitwa moyo vane kutozonda kutotondere wavo. Muri muhondo yamunoti nhasi takagara apa ndopangadai ndakafira ndisina kuzoona Zimbabwe yakasununguka, yakaitikira kupi? Pachimoyo. Pachimoyo. Aiwa, Pachimoyo yanga yakaoma. Pachimoyo yanga yakaoma. Ngokuti dai pasina kuti vamwewo kuti shuwa. Ngokuti pari pagwenga pasina kana miti. Papo patikada patikafa ipapo. Ngokuti babangu ese vakapera kuenda ise ndikasara ndirwani. Ndakuti tari kwabengwa nenga vamwe vaifa vai tichoti vachijamba chivanyetedza kudai pakafiwa Pachimoyo. Asi nemudzimu wangu naMwari aiwa ndakabuda apa ndakati ndati ini ndikubuda kwangu patata kubuda zviri zvega izvozvi ndakatenga ndati nokukatakata wese uhu kubuda inini ndega apa ndasadira vamwe wese vapera kuenda vamwe vasava pararava nezvimabhomba zvakaputiswa raiti pu zviyerera kudai so ndikakuwadza vanhu vakawanda iro Pachimoyo. Masvika kubocha sekutora kwamaita kuti ndakatenda kuti midzimu yangu iriko, pane here chikaranga chamaita muri kunzvimbo? Zvaitwa vanhu vakuru. Ndoyaita akuru ndoyaita isisaiwa taizvikona ba vakuru ndoaikwata kuti kana nhasi ndege dziri kuuya budai tati masvikiro vaiti kuudzai vanhu vabude asi ndege dziri kuuya tobuda ndege dzosvika ndouya zvoshuwa totenderera dzakashama mizerese todzoka mazviona iri kati azviona shuwa. Dzapasi ndobva zvanzi takudemobilizai chiendai kumisha yenyu. Vabereki ndipo makavaona muri ku? Vabereki vangu pakutanga vakanyeperwa kuti mwananya akakuwara ari muHarare muchipatara. Takamuona achinyeperwa. Baba vangu namai vakaenda kutendera muchipatara muHarare vangandiwana vakutochema kuti vamwe tasi akafa. Mwana wangu hamuna muchipatara mama ati vari munonzi aiwa takamuona akakuwara kuzoti manje mwana wasisi wangu ndakazoti aiwa mwana wenyu ari kupi ari uku kuingirido ndekwaari mupenyu ndikuona shuwa. Muchitanga kuonana chii chakaitika ipapo? Hapana kungondoonawo ndobva vaita chikana kacha baba vangu vakaita chiwanhu chababa vangu namangu. Vakaitira ikoko here kuingirido? Vakazakitira kunoku. Madzoka maakumba madzichiendai kumba makasotangira pano? Kumba kungosvika kugara chete ndagara simunhu andakaroorwawo nomumwe mukomana atwa Murambo anga ari muHarare imomo ndonga ndangodzoka kuenda
kuno murume washe ndagarawo naye asi takazosiyana zvedu ndine mwana naye 1. Okay. Anga asiri mucomrade. Angari comrade. Angari comrade waiwanza kama comrade. Vaingoti wada watora ndikazindwa tikazorwa nani ndikazorwa nowa. Uye namulamba mama sangana ko. Kuonde ko. Makafamba mise. Saka nguva yekumboti ndokuda naiwe tambudza imaiona kupi. Kukana takati azorora kasvitira mambo. Kukana munhu mune ambabva kumatira hayi waka. Zvapera zvokundo zvi. Muzovhunuka yataze yauya. Ndokuvimbisana kuti kana ichinge yapera tichazotorana ka. Mabiya ngakundikawo. Akauno zvimwe zvakamunakira ukadzanza iwe. Asi asati akundikana. Handiti imi makaenda kumanyene. Iye akaenda kubase kwa assembly point yekupi. Akasala kudza pasi. Kudza pasi. Makazotsvagana sei? Aipota chwe. Kumanyene ko. Initenda futi kupi? Iko. Asaka lavhu yanga iripo. Yanga iriko pasi. Patikazongobvawo ikoko manje taMharare umu. Ndakazauta handiti ndokudzoka kumusha ndokutanga kurima makatangira papi ndomandara ndairima naabereki wangu patikatanga baba ndikazonona baba awo aundifambirawo ndichirima namubereki wangu tatotorana nowawo ndakuenda kumba kwawo tatase ndakuta kurimawo kumba kwawo torima aiwa minda yauya kanzi aiwa musatore munda bai mimi wenyu munda tende togara upi tikati aiwa ka inini wana wangu ka iwe wana wenyu mati tatatora wangu munda togara tichata iwe wako ule munhu wangu uyo anzi aiwa tigare wipi mbudzi satikataka tiri pano nani nababa iwawa. Panguva iyoyo muri kumanyene hakuna here kuyamikana yekuti kana uchida unogona kuenda uchipurisa unogona kuita musoja kana kwedzokera kuchikoro? Nguva iyo hakuna kuitika ba. Vakasengeta tabva ikoko tamunomu vangeta zungu vachiziva nechamuchataura kuti vaiziva nayo tora chi hama yake akasina bati kuti musoja akati angoti iwe uende kunyoresa ndi watu wa musoja vakutambira mari iwe uya zvinoita zvakati vakupinza chi okay ndo pakashandiswa izvi ipapo isati ndawana mukana wekuzoona kuti dzokera kubasa kwenyu kana basi hapana kudaro ba dai pamwe dai tikatodzoka ba tichitambira ba mari tipangodai timatumbuka tikatotuma tumbu tichtisunda ba mimbadzo. Asi makatofanana nini zvo? Aiwa abine mundani gandanya sukoneka tsinga kusabindi dai kumba ba. Saka komuri tambudza muri kuntaura kuti mune mari yamuri kutambira ichiovheti? Hakuna mari ere. Hakuna kadikiko kundita sekusi. Tukapo kadikiko ka. Ndizvozvo. Ndizvo tanga chichivo dai angatingidziroka. Tiwana zvino. To. Handiti. Ako mamwe ma50 akapiwa vanhu makaona mukana nawo? Tikaona mukana nayo kuti vakati dega pakali tapuwa ma50 enzaiwa uyai tiite chirongwa chassociation uyai kuno bisai mari yakani ma 11,000 join chi association taita kanzi mushengete mari iyi wande takonsewa ba tapereka pakali zisikomka ndekenda vende safi makatesa mari ko musatauri tadekaraga kode makamira mukati mudya ndigere chazoya yawanda takazvifurira chaona ku wakuta kuti ka kupfa unoshesiya uku meno iwa mina kujakare ku meno okubvunza hapana unobvunzani vanokuja panzaiwa tipei mari yakati tozoti zvakati ayo ndikadza kuti ndichadaba ndandikopa ndese zvataizimbakare mari inyu ndichaidi hapana ndiona ku hapana ndokugara kuno mwanangu nadambudziko redu mini takutofana humba kufana unobvudzi rako iwa tinapeiwana hapana vari kuzoreba nawo wada kuya mwana mbuya kati nambuya shana vamurani ini handisina ndizvatikaita. Mataura kuti muna comrade akadambuka gumbo wamakabereka pavakabhomba paya muchiri kuyewo kasita rake kuti vainzi comrade Muchadura Hondo. Muchadura Hondo. Makazomboonana kana kunzwa nezvavere after? Kana kutombomuona kana. Handiti. Uyu wamataura comrade Muchadura Hondo ndi comrade wamakabatsira, wamakaseva mukamubereka, makaenda naye kuzosvika azorapwa. Imimi muna comrade here mumwe munoti nhasi takagara panapa. Comrade Ningika vakandibatsira mushure mekunge ndapinda munyatwa.
vakaita kuti upenyu hwangu uzosvika pakuti pazuva ranhasi tigare tichitaura tese munguva yehondo. Wakandibatsira? Hati makabatsira avakomuredi mukatovabereka. Kana vakazorarama kana nanhasi vanogona kunge vakagarawo nhasi vachita kuti anotaura shuwa. komuredi Tambo vakandibereka. Imimi muna komuredi here tichitasa panhoroondo yenyu yehondo wamunoti ningiwo komuredi akandibatsira panguva yehondo? Panongotibatsirawo taringobatsirana. Aripo? Sa mati muri kubocha kumafemba muri makaenda muri makomuredi echidzimai maviri. Vainzi komuredi ani? Keresia Hondo. Keresia Hondo. Vari kupi zvinezvi? Ndikusangana naye kumabhengu. Anzi ari kupi uku? Parezi. Anzi ari kupi uku? Akati ndiri kumatepatepa. Ati ndiri kupiko. Mene pakataura kuye kuti ndiri kumapurazi wandika. Ndikatomubvunza wende kuno. Kuti ke uri kupiko anzi ndiri kumapurazi. Kumatepatepa here. Anzi pani. Akati pataura papurazi pake paari. Sambura vasikana vaviri nyaya dzamaitaura mudhize kuti chii? Ndozohondo kuti shamwa tiita tiri kuhondo kuti hondo ndizvo zvina kumaneda. Taita se. Tainotaura nezvohondo. Kupaibvura kutaura imwe nyaya. Taura nyaya yehondo. Ichapera sei? Tikupedza here? Tikupedza. Nesvika kupira achasvika kuna mutapa muna munhu mutapa achigara. Mushakusvika muno kuziva. Muno kushedzwa niko. Anditobvunza kaimimi kuti makasvika here kumutaparasi? Vatifurira kuti tikaenda mutongo ndaita kuti pambe rino ZANU-PF pambe rino hondo. Akomana tikaenda kuZimbabwe hapana munhu akuita sei kuonewa pasapa. Tesei tichasvika kusangana muna munhu mutapa muhoretera. Kona tichaiona kupiko pamwe pademusi vaviri pamwe dai ranga ari mupenyu pamwe taiti muhoretera muna mutapako. Adosaraka. Ndari pamwe ndati sokumunhu meno. Saka ezvinezvi muri kurarama sei? Ndiwo unoka ukanga waya. Utaseko zvino. Iyo tukasaka kutengwa titifoja tinotorarama. Chibalo hatina. Tita se. Mari yacho tukapuwa kana kugure. Hapana. Asi handi kune zvimwe zvirongwa here zvinouya zvekuti munopiwa mbeu zviye? Kuno kutopiwa nasa here. Kuno ngori. Iwe newe kuwana kabhagi chibalo ichi mbeu. Kafederaza werenga katenenge jika ndi ndo kurarama iko. Vanhu vangani vatenenge. Vanhu vaviri pa 10 kg. Fertilizer. Tudona naye bagidi. Zvinoramisa. Hazaramizi. Ndokutona takandomehwa. Hapana takutambanoka izvo. Mashoko enyu eComrade Tambudzai kune mamwe maComrades amakarwa nawo muhondo yechimurenga ari kukuonai pachirongwa pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Makomrades hapana angoti tibatane tiite runyararo nekubatana unity tivake nyika yedu cheteka ichingotedzera kuti ndizvo zvatiite tivake nyika yedu ndizvozvo kuti chadashipa kani ndatete. Ndinoziva kuti mune maassociation enyu kubva kudistrict provincial zvichisvika nekunational kumusoro ende munogona kunge mine zvichemo zvamunotaurawo zvichienda pedo zvinosvika pedo hazvisvike hatizive handiti. Ndokupai mukana uno kuti chichemo chenyu chamungade kuti chisvike kuvakuru ndechekuti chiimimisa Comrade Tambudzai. Hapana makamirira, hamuna kumirira mamwe maComrades echidzimai, hamuna kumirira mamwe maComrades echirume, hamuna kumirira murume wenyu wamakarora naye nekuti ndicomrade. Imimi pachezvangu kuti inini dai kunzi ndasangana nevakuru ndatarisana navo semagariro atakaita iti ndaivaudza chichemo chekuti ndechekuti ichi tiri kudawo tichihoka zvikuitwa kupuwawo dzimba inga vamwe kupuwa dzimbako tungoza tanzwa kupuwa dzimba muHarare kwese zopuwa kupi tudawo dzimbadzo mabhoro akatanzi mshaya kupuwa mabhoro mbaya uyo katukuya da handiti mbaya mabhoro sese ngwada tiyadawo kachidiridzira kamari akambatingidzirwa kadikidiki tiri kudawo isusu panisipashe zvangu inini ndezvandiri kudawo imba ndigarewo pakanaka handakavahawo bahondo ndogara pakanaka ka ko ndirigara muchibako sachakadai semone nobonye baba ndikachitenga ndi masirata kare kare ndiwana mari kuti ndimende teitenga nemwana kuti mvura haisi kunaya mbatipo tirarame tishiri kurarama tisati tapfa
kudzoka vana zvangu hambeni kwazvaida baya matozviona zvizvonga apa nezviraramisane ndikudawo atipo mabhohoro inodzimba mutaundi ndokugarawo kamutaundimo kana kati aiwa timbatipo mudhalweni imomo itaundi ba eka maovheti veimba dzenyu vedzi mugarewo ndinotopemberawo zvikito hanzi vanhu vakapakwa makupuwa mari kuti imba kwarari setezone basi ndochishuwo changu chandinachiwo inini handiti aya ndava kutendai Comrade Tambudzai nebasa ramakaita mukusunungura nyika yeZimbabwe. Chishuviro chenyu sevakuru vanotaura kuti shoko harivhikwe, vanozvinzwa zvavanozoita nekusaita amene ikoko handitika. Aiwa, mavanzwa Comrade Tambudzai Mabhunu vachitaurawo nhoroondo yavo yehondo yerusununguko. Hanzi ndakarohwa, ndikanzi baba vari kupi? Ndikatakurwa ndichirohwa ndakaendwa neni kuna baba, asi ndakazoti apa hapana kwandinosvika neupenyu, regai ndibatana nevamwe ndiende kuMozambique ndirwire rusununguko rweZimbabwe. Manzwa matambudziko avakasangana nawo uye zvakare nevanhu vavakafamba nawo muhondo yechimurenga kuzosvika pazuva ranhasi tigere tichitaura navo kuno kuchibondo. Asi pane nyaya ndakambonzwa pachibondo apa chii chakamboitika sekunzwa kwamakaita maka muri kuhondo zvenyu asi madzoka hanzi Smith akaita sei muno apa pakapfana pakaurayiwa vanhu vaibhisi vamwe vanomberekwa vamwe vane nhumbu vamwe vanadikanengatirege muhuro vabva vasungirirwa kunyasa kuti kusunga ndundundundundu wopinzwa pai musina uswa chidhamu zopeturo pane mugodi kuti sirisa kuti iwoyo vakavhura kutanga choka hauna kupera nyangwe mashira kangodaro hasati avhuriwa pane sirisa yatikavhuriwa washowo washomasho tikavaigwa washowo apa pane hondo yakatika panosirisa nosirisa aiurwayo ro nhumbu nomwana kumusana vasina chavanoziva vachingoti vaisa kuuraya chete naSmith zvainzi nekuti muri kuchengeta maganda handitika. Aiwa, mazvinzwira semunhu akanga ari kuhondo tinoziva kuti havangazozive kuti zvakatanga sei zvakafamba sei, asi inyaya dzavakazonzwawo. Ndinovimba kana paine vari kuona chirongwa chinechi kuno kuMount Darwin kuchibondo munoziva zvakanyatsoitika ipapo, tibatei tigare pasi nemi munyatsokurukura zvamakaona imimi zvichiitika zvakaitwa hama neshamwari panguva iyoyo. Tiri kuno kuchibondo. On behalf of the producer of this program, Frank Wesere, my name is Robert Tapmani. Keep watching the program, The Forgotten Veterans. For now, it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe yehondo Alvata imanya takabatesa Tichingira Zimbabwe Taigara mumakomo Zimbabwe yehondo Alvata imanya takabatesa Tichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira